ndakataura ndakati masese it's a door, it's a key inovhura door to your ancestors. Ndikati munhu tora super, wodira super pasi wotaura mutupo wako. Anditika uri kuita sei, uri kuvhura a portal so that there can be direct communication with your ancestors and you. Wotaura kuti inini handisi kuita nezvenyu, handisi kukunamatai, and handisi kurwa nemi, handisi kukurwisai. I have nothing to do with you. I'm making peace with you. Inini ndaane nzira yangu yandinodi yandinofamba. Wapedza kudaro wozoita prayer yako yemazuva ese woenda mberi. The problem that happened in Africa was the introduction of Christianity. Those who introduced Christianity were giving us Christianity partially because they had an agenda to colonize. Saka certain things that made us who we are as Africans, they wanted to remove it so that they can inject zvavo as British to us. I'll give you examples. Do you understand kuti dreadlocks rakastanga kuto accept kwa generations iwa mashoma? Yes. And it pamwe pese munhu ane rasta aitonzi munhu ane rasta dread imbafa, vana dread chakati. But iwo nguva yevanhu vemuAfrica ma-Europeans asati auya kwaive nemababa shop here aigera vanhu, which means that people had their natural dreadlocks. You understand? So there are certain things zvakabviswa nezvimwe zvakabiwa. For example, wakamboona long skirt yenembe here? No. Which means nembe you get the sense. But uri kuona here kuti mazuva ano zvakaita kunge zvakaita vice versa, kuti zviri kupfekwa kuEurope nezvatakabva tanzi isusu tipfeke kuAfrica ndo zvaipfekwa kupi kuEurope. So people Europe waipfeka malong dress vaitopfeka tori kana 5. Yes. Isusu taingofamba hedu tichirohwa nemhepo. Saka vanhu vakademonize chi-African. Anditika people should understand kuti African culture is not a religion. Anonzisa. I asked the question, ndikati muri kundiudzai mimi kuti kana vadzimu, anditika mudzimu kana uri mademon, ma-Africans from their contact of existence, the moment yakanzi kune munhu mutema wekuAfrica, zvoreva kuti ma-generations ese iwawo, masenjiro ese iwawo, vanhu vainamata Satan chete kusvikira maBritish azouya. Hanzi nechikristu ndo zvadaitoita. No, chikristu hachimbodaro. Vanhu vanodzidzisa chikristu ndo vanodaro, kwete chikristu. Iyo culture yedu yamati yakabva yaitwa ngeyakashata yakanakira culture yedu. Every culture has pros and cons. Every culture is good and bad. Itoriwo nezviri good here. African culture. African culture is one of the cultures dzine vanhu vanorespecta. It teaches you respect. Ubuntu. Yes. Ubuntu it's a word riri rakafanana negovernment complex, rakazara zvinhu zvakawanda. Kuombera, kudza my-elders, all those things. It's African culture. You understand? African culture hautauri nababa wako chitongori utaura nemwana wako. But European culture ndo yapinda manje zvekuti vanhu vakudisrespecta like that. You understand? And the funniest thing, vanhu vafundisa vanomira vachiticha vachituka vachidemonize African culture, vantori vakwasha in what sense? Yekutoti vakatoenda vakanoroora, vakatonoombera, vakagara pasi, which is African culture, which is a ritual. Unzwisa? Saka at the end of the day, vaka-introduce chunhu, handitika? Vakaita era. Now, what I was saying, ndaiti nini? Wine inonzi naKristu imwai wine muchindirangarira nekuti ropa rangu. Saka mumweya mune anonzi ma-tokens. Handiri kuona tikatora token resnooker tikaribayirira tinobva tabudisa mabhora esnooker, handiti? Which means kuti ma-tokens ari kumira sema-keys ano-unlocka certain things. Saka mumweya mune anonzi ma-tokens. Wine is one of those things. It's a token that unlocks. Yes, iyo iri physical. Asi inoto unlocka zvinhu zviri spiritual. Ndosika uchiona kuti iwe kune inonzi law of representation. Ndosika uchiona kuti iwe munhu akanokora tsoka yakwe, footprint, antonokuroya gumbo rikarwadza. But hakuroye physically. Woto ndakatsinga anokuroya spiritually. Saka ndaiti inini, ukatarisa masese, handitika, akadesignwa as a token
yekuvhura madoors kumarealms ema-ancestors edu isu sema-africans. Ku-underground world. Handizivi kuti ku-underground kana tiku-upstairs kana tikupi, asi chandosanje kuti anovhura madoors. Ndaona ke ma-ancestors edu kana tichinamata ka. Tinonamata Jesu usually tonzi let's lift up our hands to the takadarisaje. Then ma-ancestors edu tinoomberera takadazi. Takadarisa basi. Upichi pasi vanhu vane manzi vane gena. Ingori concept yangofana neyekuti what is bad is black, what is good is white. Hazvinana basa zveshe. Because initially if you look at it, paradise, heaven, hell, they have no geographical location. Dimensions. You understand? Right. Masese, it's a token that opens a gate that has to do with our ancestors. Kune vanhu vane zvinhu zvisiri kufamba because kubva zvavaitisa into existence, kubva zvavanzi vamakristu, vanenge vachingotuka vadzimu vavo. Yet vadzimu vavo. And one other thing that you guys need to understand. Mwacho ndi silent killer. Akaita song yakabva kwekutanga kusvika yapera achiti mudzimu haina skiri. But can we really speak about silent killer? Handiti munhu. Ayo, munhu asi tingataura nezvake here. Zvavafanira kuti uda kutaura zvaShaddai. Hamutauri nezvaShaddai. Ma-ECD aya. Shaddai, silent killer. Silent killer atori nani is an entertainer. Saka zvaari kuita pamwe ari kuzviitira kuentertaina vanhu. But kuna vanhu vamwe vakangoita sana Shaddai, vana Marufu and the likes. Vanhu vangori vane maplatform engotaurawo zvavanofunga with their little brains. We cannot speak about them. Kantira kutaura nyaya dzavakwani. Because havana chavanonzwisisa panyaya idzodzo. You get it? Saka kune vanhu. This is practical. And inini ndinotaura from a point of practicality because I pray for people. Kune vanhu vane zvinhu zvisiri kufamba because vari kungotuka midzimu yavo. Midzimu inoziva kuti muviri haina matwi. Midzimu haina matwi, haina muviri haina matwi. Musika vanhu ndiye haina matwi. Mudzimu aive mamesenja. Komanje Jesu paanenge akuchuya manje tinda kubatanidza seKristu akuti there's no other way. Yes. That's the point. Jesu auya kuzotirerutsira zvinhu. Kuti hatichati sekuru dingi mozotsaura sekuru dingi mozotsa kuna sekuru dingi no. Ndosaka kuti inini mudzimu ana muviri adi yanamatwa. Asi Jesu ndiye anoita se anonamatwa. Musika vanhu ndiye aidi ainamatwa. So now isu takunamata Kristu. But tichinamata Kristu handitika. Ndinoda kuradza imwe valid point iri very simple siko. Unoziva kuti kune vanhu vanga vasingazvari vakaenda vakanouchikwa. Mwana akazvarwa. Chinonzi kuuchikwa chii? Kuuchikwa it's a shorter term rinoita kunge riri kutsanangura spiritual inducement of a certain spirit muumbu yemudzimai asiri kukwanisa kugamuchira seed. Saka it's like a certain therapy inoitwa mudumbu kuti munhu akwanise kugamuchira seed. Saka ispirit inenge yainfluenza kuti iwo zvarwa. Handiti? Is it a physical skill or? No, it's not a physical skill. It's a spiritual. Ndoska ndati pane spiritual influence inenge yaitika. Auzvariswe nezvidhoma manje. Ayo. Auzvariswe zvitoma. Zvitoma zvezvarwe, zvitoma zvogadzirwa. Vabata. Zvitoma zvinogadzirwa auzvariswe. It's not like you are uri kuiswa CDA. Wumbu iri kufacilitatewa kuti CD yako iwewe ikwanise kugara muwumbu yemukadzi wako. Bwana ndachendera mberi. Handitika. Kune vanhu vakauchikwa, vakazvarwa, vakarwara vakaenda vakanogadzirwa nhova. Unzwisa? Kune vanhu vakakudzwa vari muenvironment idzodzi dzen'anga dzemabira nei. Handiti? Vanhu ivo vakura ndobva vazotendoka. Unzwisa? Vakati agamuchira Kristu. Ndobva vachitanga kutuka semuzvinhu izvozvo zvakavachengeta. You understand? Now, get my point. Havafani kuzviapisa. Havafani kuzvinamata. But vanofana kumeka peace nazvo. Unzwisa? Saka ndaiti inini pavideo yandaitsanangura ndakati masese it's a door. It's a key inovhura door to your ancestors. Ndikati munhu tora super. Wodira super pasi wotaura mutupo wako. Handitika uri kuita sei uri kuvhura a portal. So that there can be direct communication with your ancestors and you.
wotaura kuti inini handisi kuita nezvenyu, handisi kukunamatai, ende handisi kurwa nemi, handisi kukurwisai. I have nothing to do with you. I'm making peace with you. Inini ndaane nzira yangu yandinodi yandinofamba. Wapedza kudaro wozoita prayer yako yemazuva ese woenda mberi. So how many Christians do you think did that? Many or few? Number one, 3 3/4 of Christians vanoenda mumapostori ndo chekutanga. 3 3/4 of those people futi vandoenda kun'anga vanhu ivavo. Saka zvandiri kutotaura izvo ukatarisa macomments kazhinji kacho, there are 2 groups of people. Kune vafundisi vanoda kuraidha pamusoro pemazita edu. Tikaposta cho unoita ngaruda uziva stereki. Ava tina basa navo. Ana Bishop Nyamakanga. Nyamakanga haraidhi pasita rangu kaNyamakanga. Muombe kwamwe. Asi muombe kwandiri pamweya kana panyama, muombe kwandiri paage. Inde mari yakawanda darika ya Bishop kaya. Plus ndakasimba kwadarika. Kana wakaita problem ndozvanotaura nonitsvaga. Asi hamuna mhanza yauchenjeri. Nyamakanga ane uchenjeri. Haana uchenjeri. Ane mhanza yenhamo. My DPs. Ladies and gentlemen, this is Commander Ibrahim. Commander,